hapo ndo papo wakacheka. Akandicheka pazasi panapa. Iwe. Chengete mwana. Tombondibatsira kuchengeta mwana wacho chirema. Kana ndakamuti ndokumbiro chakati anogona ngonditi uya mutaundi. Ndobva ndaenda mira ipapo ndikusvike izvezvo tozongopedzisira orangoza ikandosiyana nacho. Kechitu akanditambisira nguva yangu. Takagara tese 5 years. Chigara tese. Paasha TV. Kutokumbira kuti dai zvebvira mangwana ndaingouya naye. Ndaingouya naye mangwana mari yachona. Apa ndabva nekubasa. Samai ndangoti ndenge kundindura kuti nemaini inonzi kwaRogers. kwaRogers. Ya, ndiye baba. Ndiye baba. Baba wakashaya. Maini ndiye. Nderangu kana uri wonesi kwa maini ga. Maini ndio yangu. Uri baba wako abakisina any party ya wachaplaya pamuda. Wewe ndio wakuita maini. Apa kunzwika pamene panokoma kana ngori pamberi. Pane madzikoma ari pamberi. Azikuba kwa waita kubasa waita kuti unofana waenda kubasa unasho. Gosi samana kapota. Changamira. Ndinodada. Ndinodimba ndopa doni saipa doni. Ndiye akanga bofoni wanakoma akachinza hapo wakatanga last time. Ndiye Rogers napata zina. Saka yo kuti unapata watu ndio saka nyai Rogers changamira. Naona kama hivi. Mangwana pasaire shishi. Chikoti. Amira tata verenga gari pasamu. Ausichengeta mwana wako hapo chilema. Wakanditambisira nguva yangu. Ukandiramba. Wakandicheka pauhuru. Ukandidimbura tsinga nepadumbu. Masuka mupika kuti ndopika kuna mwana Jesu ndira kumberi wachena kwakabva kwanzi uyaine chitupa nepassport yangu. Correction hanzi anochekwa padumbu akachekwa paruoko masuka mupika ndopika namwana ndetaura zvizvi chokwadi murakumburi Pika namwana zvachataura zvizvi chokwadi murakumburi. Yes. Vanenge vachikapundwa nyaya. Nyaya unoyesa ripasikana ane nyaya dzinogona kumwana. Hapana munhu ari pedyo. Saka taurisai ava vanzwewo vagokopawo mazuva mukutaura kuti nyaya pamwe inouyo uno kwavari. Tiri zvetiteketeke kunge tiri kukonzana kuti taure zvinhu pano vanhu muno. Taurisai vakoma vangu pacho. Chekutanga chengete mwana. Tombondibatsira kuchengeta mwana wacho chirema. Kana ndakamuti ndokumbiro chakati anogona ngonditi uya mutaundi. Ndobva ndaenda mira ipapo ndikusvike izvezvo tozongopedzisira orangoza ikandosiyana nacho. Kechitu akanditambisira nguva yangu. Takagara tese 5 years. Chigara tese. Pika namwana Jesu ndataura zvese chokwadi mwari andikumburi. Ndinozvika naMwari. Pane zvese zvandichataura Mwari andikumburira.
mudzimai wangu. Apa ndinoimba kuti tiri tese. Same tese sana kuna nyaya yako. Ya tawa na mudzimai uyu. Taupokana nazvo. Chandiri kupokana nacho ndechekuti mukadzi handina kumuramba, asi kuti taigara tese kulokesheni kuChibadzi. Tichigara tese, mukadzi ndakaenda kumba ndakanomupa $25 ndichiti mari yerendi. Ndichibva ndabuda pamba. Ndabuda pamba, mangwana acho pandakadzoka zvinhu zvatakurwa kumba. Vaendesa kumba kwavo kwalivi. Ndakabvunza zvikanzi zvoni uri kuita zvevakadzi vakawanda. Ukatera mwa. Ndakatotera, ndakatombotanga kugara nayeko. Ndakatombomutenga mate? Ebuma 2003. Vanyembera dare vatadza kuziva kuti makapedzisira gore iri changamire itoto akataura shuwa kuti kunoka atongo manje kunoka kutongo nyaya iripo ndekuti iwewe mukadzi atadzisugara tese ndezvemainzwa dzikone kubereka yatanga zvemwana chengeta mwana daiwo muchigara mese dai pasina maintenance yako dai mwana wanzu chepiri dai usina kumucheka tikatsikwa kumapurisa dai muri mese saka iwewe nyatsa kutsanangura chatikuda ndechekuti unatsa kutsanangurira dare pane chinangwa chako nenhamo mukadzi. Uyu mukadzi uyu inini handinombomuramba. Handina kumuramba. Asi kuti iye ndiye akaita sekunge handiramba. Ndakasvika pakuteera kumba kwavo. Akatozombosvika pakuenda kuchiweshi. Anga anetsana nevabereki vake. Ndakatoteera ndine mwana. Ndakatotanga kuwirirana naye ikoko, ndakatotanga kugara naye futi ikoko. Akandicheka nepano. Pako ndo papo wakacheka. Akandicheka pazasi panapa. Ukaenda naye kupolisi. Handinomboenda kupolisi. Saka unochekwa. Uyo akachekwa akaenda kupolisi. Munhu anochekwa kana mukadzi wako yamhondi unoenda kupolisi. Wewe friendly vaya. Ukuti asikuda kuti asungwe, asi kuda kuti tiyanyaniswe. Ungakuenda? Handinakuenda. Saka unachekwa. Uyo wakacheka akarwadziwa akaenda kupi? Akaenda kupolisi. Akaenda kupolisi ikatsikwa nemapurisa ava tichaitsvaka. Ndatenda. Iyo haina kupera. Ndatenda. Saka iwewe dai kunzi mukadzi wako hawaimucheka, mukadzi anoroveshapo. Ukaona wabata weapon watoo bhondi, mukadzi ndiye anofanira kubata weapon nekuti havana simba vakadzama. Kwete murume wewe kuti tikatarisa zvakabhodhi structure yemukadzi uyu newe ungazi ungachekwa nebanga naye. Chete kutaura semunhu akanotanga kunoripota ndiye handiti zvinogona kunzwika, but vanga chairo nditori navo. Inini chandinongora chikuti vanhu vanotaura chokwadi izvo zvikaura apa uyu chii chako Uyu mukadzi wangu asi akaenda kumba kwavo. agere kumba kwavo. Pfuma ndinobvisa. Pamusoro yechangamiri zvikungooneka zvega kuti idzi ndo ndururani
matsananguro yaita amai ava watsanangura vachitaura kuti iye akabva azoenda kumba kwavo ndobva atora chitupa chaamai ava nepassport handiti makore. Saka iye kuti achinyatsa kutaura ipapa hapana kana chaatatanga kutaura. Mubvunza ese amukumubvunza ika haana zvaatataura zvinoenderana zvinopindura zvataurwa naamai, hapana zvaatatanga kutaura. Saka ndondura ndiracho chitupa chake ndechekudistrict ripi iye. Aiwa awo baba Shamba. Alright, ndonhubwidzi vaonere zvokuvaita. Passport inini handinombomtorera. Asi mambo waye achitaura kuti vakatora zvechitupa nepassport ndandiwachitaura but handini kutora handina. Saka kugara kwaukaita nemukadzi uyu akamboita history yekurasika njere. Pamakasiyana ipapa akugara kwake wega. Wakambonzwa here kuti akasungirirwa magama akupenga kana kuti akaenda kuchipatara akurapwa anokunyepera sei kana asina kupenga angazotanga zokuvengera kuti ukatora chitupa changu. Kunenge kwakungotaurawo but ini zvechitupa handinombotora. Ndinochitora ndochishandisa. Vamwe vanotora utsinye kuda kuona kumiti passport hauna kwauchaenda. Chitupa kana usina chitupa haufungi kana basa haukonzi. Saka pari panhau yechitupa unofanira kuti uvatorese chitupa chako, whether ndiwe hausiriwe, unofanira kuti chitupa chavo nepassport yavo varikane pasina kukundika. Tinotenda. Then pakuchengeta mwana unofanira kuchengeta mwana wako. Hani mwana ndo wako matichirema mwana wako hauna tsitsi nechigara chingagara naamai ane mwana mfumari kana chikagara naamai pamutemo unenge uchisponza naye icho kwani chino kana usinga sponsor unoti chinosponzerwa anosponzerwa anosponzerwa namwana wako. Zvinoita mari yekuti atengere mwana chikafu pamwe dzimwe nenguva ndakawana mari ndinomupa. Wanzwa here achitaura kuti kuno muti uya tautisangane utore mari mukadzi wouya ozokubata pafoni wadzima foni auchabatika wana akakumirira mari iyoyo dzamara aenda kupa wambonzwa here achitaura ndamunzwa achitaura izvo. Saka ndopandakura ndichibvunza wakamboita ndoromera kuti ambopenga ukati hayi. Saka uchimitsika asina kupenga akutaura chinoti chokwadi. Varume tinozviita kuda kufikisa vakadzi, asi kana iri hanzvadzi yako kana atete vako vafikiswa tinoona varume tichiviruka kuti mwana wamai wangu haakadzama tichinobata chiro wangu washa. Saka iwe ukuona kuti ava havana hanzvadzi dzokwanisa kubata mhanda matsipa chaicho. Saka nyaya iripo ndinokudai mwana unochengeta mwana wake uchapuwa machengetero nachangamira. Ukasachengeta mwana iyeyo uchazoona kuti nyika iri yakaopatsera. Tichakupa bank account. Paunoisa mari iyoyo ubvunza zvawaisa pesa mari amai uno account zvakangofanana kunodoka muitwa maintenance atoni vamwe vana aya tikuna bank account chete handina but Bernard abati maintenance tati susu patiri first time kuti mwana wachipadzana ndo uno anobhadhara isusu kweli kunobhadhara kana kusingabhadhara anomaina zvinetsa azvitobonetsa kana anobva ashedzera kuti ini ndine mari ndokwanisa kuita zvangu amai tati munovhura amai mauya kubatsiwa kuyananiswa kudarikwa chipani. Saka kana mauya kunokuka munofanira kuteerera muteerera mumashure mimi makaenda pambereka hamugadzirisiwe nyaya dzenyu. Saka pamuri kunzi nichipai bank account chiita izvozvo uyu Bernard kana atadza kuita izvozvo onekwa kanodai
makuzogona ipapo pamusoro panichidawo kuti nditsanangure vana vega vega kani nyange vachiwandirana zvavo murume nemukadzi murume ari kutaura kuti mukadzi wangu handiti anomuda uyu mukadzi ari kumba kwavo ndazvinzava asi murume anomuda murume ari kuti mukadzi ndomuda ari kumba kwavo ipapo tinofanirwa paongorora zvakare handingarambika ndichifambira mukadzi kumba kwavo inini ari mukadzi wangu inini ndinofanirwa kutoenda kumba kwomurume wangu dai nhasi chitonga nyaya yekuti uyu ari kutadza kuchengeta mwana wake kumba kwani kwake kwaakagara nomukadzi wake uyu atuta zvinhuko aenda nazvo kumba kwavo kwamai vake nababa wako kureva kuti murume nomukadzi era vakatosiyana vakaramba saka kana pakadaro hapana muchato kuhandirana uyu ari kutohandirawo murume ari kuti ukenini ohandirawo futi saka tikutoshanda nematsotsi ese naye mamai murume wenyu muchiri kumuda ichandongoda ndikuti ngandikasiro chengeta mwana amuchada murume oyo murume mukatomuda makowanaka amai avachada murume kana musisakauya nani pamusoro ichangamiri vamwe vasina kurokotani vana ava ndorero wemunin'ina wangu asi ava ndimainini wangu nyaya idzi takadzigarira pasi semhuri tikambonge tichitonanga munin'ina wangu ichiti zvimwe kuda ndiandambudzika handingatendere hangu munin'ina wangu kuti atadze kuchengeta mwana wake mushure mazvichiri chirema kudaro chiro chakaipa zvechokwadi mainini ava vaigara kumba kuchipadza zvechokwadi mukomana takabva naye kubasa tikauya kumba akasvika akaona kumba kusina chinhu zvinhu zvatutwa zvaenda mushure mazvo mukomana ndakambomuti imbomira zvimwe kuda pane chakanganisi mukomana akazoteera ndobva atanga kutonogara kumba kwacho ikoko kwaatezvara wake atezvara wake ndodairo vaidhiraivha marori vanga vasingawanike kumba nguva nenguva ndaitoti zvichokwadi tikani takuda kuenda kubasa ndaitodhiraivha kuenda kunomutora ikoko toenda kwatinoenda dzimwe dzenguva naiva mainini ivavo indowanzoshanda tichienda kuchegutu nezvinhu zvekumairi medu taitoenda navo mainina vouya ivo vakabata mari yekubasa variyo semudzimai wake zvinhu zvakangotanga pakati nzvengei nyaya dzepfuma mukati memaoko emurume wangu mainina vanoda kuzokuti vafambidzane nemurume zvakanaka ndokubva pasimuka nyaya yekuti urwere hwemwana uhu chirema chiri kutaurwa nezvacho nhasi mwana womunin'ina wangu zvichokwadi mainini vakauya kumba kwavabereki kunova kwasara mai vangu chirikadzi iri kuchipadza vachitaurawo zvavaitaura vakatanga vari vaviri murume nemukadzi ndokunga murume aitiwo mukadzi akaendawo kwaaenda zvimwe kudai udzwere kuti ndaamweni wako ari kuremadza mwana vakazosvika pakuya vega mainina kumba kwamai vangu vakataura vakati mimi ndikuya kuzokusiyirei mwana kana mwana wangu asina kukwanisa kufamba ndikuya kuzokusiyirai amai vangu vakasvika paextendi yekundiudzeni vakati zvinorevei asi nekuda kwokuti ndakangoshandisawo zvangu pfungwa dzehukuru ndikati ano hazviti imi chinyarirai amai ndokunga amai vakambonyarara zvikadzokoroka rwepiri ndakangopesana nawangu adiki diki ndichisvika pamba inini dzamara kusvika amai vakazosvika pakuenda kucivil court vachinotaura kuti zviri nani iye mukadzi wake asauye pamba pangu vakapinda mukoti amainina naamai vakataurawo mashoko avakataura amai vakasvika pakugirandwa peace order yekuti amainina vasasvike kumba kwavo ikoko isu hatina kuzvitora sezvinhu zvazvakanaka asi nekuda kwokuti chembere yakanga yabatikanawo nemashoko ekunangwa uroi nemurooro gare gare zvichokwadi mukomana ndakamuudza ndikati iwe kana wakuda chitora mukadzi wako
muchinogara mese kumba kwenyu kwamunogara menge. Mushure mekunge varwa vana uyo akauya ine ronda zvichokwadi pakati makumbo ake achiti ache ndikamhanya ndikanomutora zvichokwadi ndikaenda naye kuchipatara ndokunga kana kutora pakwacho ini handina hangu kuda kuti ivhurwe sepolice case. Ndakangoenda kuchipatara ndobva ndasvika ndikataurawo nevamwe wandakataura navo vekuzivo ndobva arapwa. Rwepiri hondo yakaitika pabhawa repani wataura kuchekwa kwomunina wakasati wataura handisati ndasvika. Hondo yepiri yakaitika ndiye akatanga. Hazvina kuitika musi mumwe chete zvinhu izvozvo. Uyo achekwa vakatozogara vese futi kuchiweshi. Vabva ipapo pakazoitika hondo yepiri yakazoita amainini kuti vachekwe yakaitikira uyo anga ari mubhawa murumwe achimwa doro. Handisi kumutika kuti ndiri kumuvhariridza kwete. Ainwa doro pabhawa reparedhi paipai achinwa doro. Saka ainzi anga ane mumwe mukadzi here aishanda mubhawa umu kana kuti mukadzi aiwanika pabhawa po. Ipapo handozvibata zvangu waaidanana naye. Mainini ndobva wauya kuhondo but havana kuuya vakananga kumukadzi iye, vakauya vakananga kumurume. Vaine kanenge ainzi munin'ina here. Ndo vakasvikwa zvichokwadi vakatora bhodhoro rikapwanjirwa pasi vakuda kuti vachibaya. Saka uyo akakurira mainini ndobva aita sekunge aisa bhodhoro repakubvutirana kwati ndobva ranocheka paruoko rwamainini. Zvekurapwa kwavo zvichokwadi yakaitwa sepolice case. Ndikaenda zvekare inini tikaenda kuchipatara zvekare. Mwana wabereke rekaiti nzwe nyaya yavo vari kuti vabereki vamaya tichimirira vachiuya isusu nyaya dzakupotwa munhu asi kuda kubuda madziri tichipinza nyowani iye ngeato nyowani. Tinoda chete munhu anotaura muzvidimbu chiri chokwadi. Saka imimi muri kureva kuti vanhu ava vachiri pamwe chete ndo mhinduro yandikuda kupedzisa kwamuri. Vamwe vari pamwe chete here havasi pamwe chete nechinangwa chekuti mukadzi akaramba uyo anga tiri pamwe chete mukadzi wangu. Saka nyaya iripo ndeyekuti uyu haasi kuchengeta mwana. 1 2 ukacheka munhu mutemo wedu weropa ukacheka munhu munyika machipadzi whether afa hana kuburisa ropa unobhadhara mombe nembuzi. Kucheka munhu chete kana nereza ropa rikabuda dzinenge dzitendere ropa handiti ino yakwamambo kucheka kwakuita mukadzi haisi mombe. Then kusachengeta kwauri kuita mwana unofanira kuchengeta mwana wako ndewako. Kana akatova asiri chirema kana chikava chirema ndechani uye haana kubva nemwana kumusha kwavo. Ende zvinoita Mwari kana akachengetwa zvakanaka naMwari akazwa tsitsi chirema icho chichazokuchengeta futi. Mwana hafanira kukura asisiya kundiremherera ivo baba naamai vari vapenyu. Zvinofanira kuitwa norufu. Saka nyaya iripo ndeyekuti unofanira kuchengeta mwana wako. Pfuma kana uchida mukadzi wako iwe uchida mukadzi wako handiti nemwoyo wako wese unotsvaga kunyaya woenda wonoteta madzimai ihukwe ndabata huku tsoka ikumba anokubva mabvira akaita nekuchekana nokukakavadzana sakumbonzwa. Saka kuti adzoke ega pasina kubata huku
zvinonetsa hazviratidzi chino chindo chinoratidza kuti atozvakana baba naamai ndauya shoti ndakaedza nomudzimai wangu unopoterawo kwanasaura wako ndikuda mudzimai wangu oshedzwa mukadzi uyu kutaurana pasaidi kana usina kuroora kana ukaroora unotisvika baba ayapenda ndombo mushedzwa pamukana kuti 2-3 days muchitekerana mukadzi wako wabatawo madzokera nechinodzichwana zvino kana muchiti makore mairi matatu gumi romakore muchiti mudzimai wangu ari kumba kwake hazviratidzi saka baba naamai uyu unomuziva semukwasha wenyika pamusoro wedai zvese zvandichataura panavo vasvaa zvichokwadi mari ndikomborera pamusoro wenamo pamusoro wemakorokosa kubvunza wandangobvunza chete ndokuti munomuziva here kuti mukwasha wenyu haana chaakandipa tomboziva kuti mukwasha pamwe tichikomba kana kuti chii handina kana asi kuziva kuti akagara nomwana wenyu munozviziva aigara pamwe pangu nendiri South Africa saka pamusoro chakamira chambobuda 2 minutes vane vanhu vakakuvaona saka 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 presiding officer vedu zvinguva inei kusvikira changamiro vadzoka saka kana ungosina kumwe wakawana chaukabvisa hatezvaka unovimba vakakwira kana kuti vachakukwira hadzisangani yatambovashedza chiri kungobvunza munomuziva kuti mukwashaibadaasi wanza mapindura vai yandapanzwa vaigara mba kwavo ichinenzi vanokuziva kuti kwasha asi chaukabvisa hapana ende chokwadi andinobvisa saka iwewo zviripo ndozvekuti takuti kana uchida mukadzi wako unonotaka nani oenda kutaura nemukadzi wako andika mataurirana saka iwe sekutaura kwandikuita unoenda kumukadzi wako vamwe vane makore mangani ndichigara naye aiwa pakushukana kwamakaita kusisiri mese atane 2 years 2 years saka unomwe mukadzi ndagara ndatori nemwe mukadzi saka ndosaka usiri kuita kea nemwana kana nemukadzi wacho saka iwe muno mutoda kuti mutaure chinhu chichokwadi usatambisira ati mukadzi wako mukadzi uchimuita inini mukadzi wangu ndomuda kana nhasi tikakuti enda nayo anogara zvakanaka ndinonogara naye nekuti kakawanda ndichitoedza kutaura naye ndichitidzoka kumba panyaya iyi chiriko chete ndikuti dare rinofanira kutarisa kuti mukadzi pache zvake ndiyataura kuti ida kubatsira kuchengeta mwana saka dare hatigoni kumanikidza mukadzi kuti adzoke nekuti iwewe kutaura nemuromo wako kuti unomuda uchisha kubhadhara wedha unomuda haumude kugara kwakaita naye ndokunobhadhara chete munomudari saka nyaya iripo ndeyekuti kana next court kana chief watenda vasina kudzoka next court unouya kuti judgment yako mukadzi ataura dare tichinzwa kuti anoda kubatsira chete kubhadhara
kuchengeta mwana zvichiva kuti dare ari goni kumuti mukadzi dzokera nokuti utaura kuumuda 2 years tese panapa tinonzvenga nyaya asi yangu manje manzvengera kuti akapusa wakagara patezvara kusina chawakabvisa mukadzi uri kumuda nhasi uri uno mudare mukadzi uri kumuda uyo anofanira kumirira judgment chete kuru next court kana chief wari wabuda zvokuti havasi kudzoka pamusoro ya nyaya yakafanana nei ndakamboita tsotsi chiuda kuitwa nouyu ndakambochiita ndiri kwa chief kandeya kugara kudaroi ndaida kuwana marambiro nokuda kuti ndisabhadhariswa saka inini chipi vakanditi mukadzi uri kumuda here ndakabva ndati ndiri kumuda ndobva mukadzi apuwa mhosva yekuti uyu hatigoni kumuripisa munhu nokuti ati achiri kubuda zvakanzi vabereki vemukadzi manje nemagariro yandakanga ndaita nemwana wavo zvemusango zvisingazivikane kana kumba kwandaigara nababa wangu handaigara chimbomurova kuti asatambire pandiri asi ndandanyangadza mwana wevanhu saka ndakatobudirira nokuti avabereki vangu vasisada zvichienderana nemagariro ataita saka ndakairamba zvakachenjera nyaya iyo handakana chandakaripiswa kana ndoo zvakafanana nemukomo wangu kana nenin'ina wangu zvaaita pa zvandirangaridza nyaya yangu tsotsi nomukomana mugadzirike atezvara avafredareke uya pfuma yavo nokuti uyu ane mwana nemwana wavo vakakira kara vanofamba neripo vachadzoka vanodzoka saka mukomana nyaya iripo varikumbira kutaura vanotaura ipapo pamusoro ndatafunza ndine ndotaurawo pataurwa nemukwasha wangu mukuru mukoma wangu kwasha wangu kuti mainini wavo vanga vakawandirwa mari pamuti kwete ndoimba ndine mari yandakavapa nekutambura kwavaita 400 sechikweredzi kuti vanyike madhamu kana vachinge vaenda navo kana zvabuda wotidzosera kana pasina mupota muchindipa hafu sevana vangu zvikaita seyapera mari handina kudzoserwa ndofunga ndaimbovabvunza zviko zvakamira seiko baba aisha mari yangu zvikanzi mama zvinhu zvacho zvakaoma ndichakugadzirisirai vanga vasati vatocheka mwana wangu pawakazocheka mwana kwatochi vanga vatocheka vanga vasati vacheka pawakazocheka mwana vanga kwatowe kumberi kuti mwana wangu auye kumba aishayiwa mari yerent vanoroja vanga vasina chikafu ndaitopota ndichitumira kuti baba wacho vakanditumirawo mari kubva South Africa ndakaenda South Africa ndobawo pachangu cheche ndoita se ndombawo ndondagara zvichiita sezvichanaka zvokuti kana mari yedoro kana mari yasimuka vaiuya murame wangu cheyo ndofunga taigara kuti cheyaitini panapa mama makatondirasa mune mandirasa kumba kwedu hatitombotiwa nevakoma wangu vaigara vachimhanyisana nevakoma wake vamheno vaiti mheno aiba kumatengiko vamheno zvaitika kumatengiko vaiti vakashanga vaisvika aita zvonotora mari aitizira kupa kwangu indasingamuzinge tikotoa ivana plus vane ukama oraiti muchiyungu saka ndokudawo 400 yangu nyaya ifana kutora nguva iwewo mukomana kana zvizvopfumo muchasutaura hazvazvizvopfumo pamusoro angoti mukwasha wangu mukuru arapa ngaadzize kutaura chinonzi chokwadi pamari mwana wamuri kuona uyu mubvunze iwe arapa
tikana pamba charo norizero zvinoita mari kusvika zuva ranhasi pane chikafu pane chi haamboziziva kuti zvinoita mari pavakagara vese nemwana wangu havana kana mbuzita kana 3 months 2017 wai zhinji yese agara mumo kwangu kana kutenga bhanduro remuriwo remavheji kabvunzeya kuti zvinoita mari havaziziva chikafu chese vaizviona kumba kwangu saka nanchikumbira kuti kana vachitaura nyaya ngavataure nyaya yechokwadi pamberi paMwari vasanyepe kana kuwanza zvimaspice kuti nyaya itese inake ndozvandikumbira mubvunzo wandinawo ndokuti ini ndingasvike pakugara 5 years dzese ndichitadza kutenga kana chikafu pamba ndichiziva ndikugara pamba pana atezva watunga mpedze 5 years usingatize kutenga pamba chikafu saka kutangwa chikafu maenda pamba kuchita chikafu chikafu ndaitenga pamba 5 years pfuma saka iwe tati ubhadhara amaya chokutanga wadzorera chitupa chavo wagadzisa chitupa chavo nepasipoti ndochinhu chokutanga. Chechipiri kucheka kwavo kwavaita unovapa 300 mombe kudare inoita 300 unobhadhara mombe nekucheka mumunhu. Tozouya mwana unofanira kuti uchengete mwana wako avava naropano mwana wako unopa nderako dzinza nderako tinotenda. Saka unofanira saka iwe uchabhadhara kuchengeta mwana $100 kamwedzi. Yapera nyaya ndinokumbirawo ndine chema ndine mhuri yakati wandei yandochengeta. Kuna vana vangani vako vari musango vashuka nomukadzi wonaye? Vasi musango vari kuumba vana vangani? Kune vana 5 vari kumba mangu wandogara, kozoita mukadzi umwe wandogara naye ari kumaingwedu. Kune mwe saka iwewe pamwedzi ufunga unobata mari zvegoridhe zvinonetsa kujaji. Asi kazhinji kachiusually ufungira kuti unokwanisa kupa mwana wako mwana ndokwanisa kuburitsawo vana $30 mwana takupa judgment chema $60 tambisa 40 kutanga next time. Mlengo wako uanze kuswali kuswa 16 wewe ni shida pari kunzwika but pangandikumbirawo pamati ndibhadhare mombe kumukadzi handina kuramba. But uri musi wa 16 unayanaye unenge wakwana kana kaona 150 200 unozopedzisa natenda panya pamba pamba
Samuel Magamarisa. Next, tahu nyaya. Ipaidare ndurondeni yamuda kupasha. Ndau yauzoreva wopfuma yenguva yakagarawo nemwana wangu kubva 2017 kusvika 2022 ndo kwakupedzisa kugara vese. Ameno makambi unge mambo muparisi here kana kuti muda kutotani. Takatumira vanhu kakawanda saka murume ari apo uyo manzo shona apurwa na assess anzo anzi makambomupa here list kuti machachiuma kwazvachine chinoda list hatina kumutumira semunhu anga asina kubvisa mari itsvagirai kuno nembonani. Taura izvi zvinotaura tedzana ndizvozvo. Ya ndizvozvo zvichiva kuti kuti Mwari dai anobatsira pakutaura chokwadi. Tinoti Mwari dai andibatsira kutaura chokwadi kwandichaita pamberi pedare. dare rinoivina kuita munyai wako kuti kuvakiza tsvagirai amene kuti unogona kutipa mari yekuti titange kuvatotsvagiraiko. Iko zvino zvinhu asina kuya mune mari ati mukoma wacho batsira munin'ina changamire ndenditi kubatsira kunowanikwa mushure mekunge ndapirwa mukana manzwa ndonongedzwa ndonzi ndinoreva nhema zvino pane izvo zvinoitika mudare pakutaura kana kudzinza zvinowanika unosefa wega mauzwa akanaka nakai woona kuti kana iwe unogona kuyataura zvimwe zvatora mashoko ekutaura tinenge tinawo but pamwe tinosvika pakuti regai zvipfuure vataure iwo sana atezvara tikwanise kunge tichitaura zvinhu zvino munofanira kutaura makasununguka chokwadi chokwadi chete ndo zvandareva kuti tikataura kuzi kuti uito sekunge unozopindura kana atezvara zvine zvisingaitise zvine zvisingatendeki asi ndodayira paita nyaya yepfuma zvechokwadi ukagara nemwana wevanhu semudzimai wako unofanira kumurova sezvandakatoitawo inini kwangu kwandakaita se vandakaroora asi zvino kana zvouya zvoupinda muri mukati medare kuipipisa inonetsa inoenderana nepfuma nekuti ana akatorwa akaenda kumusha kwevanhu anenge achitoda zvekwake asi chandongokumbira ndechekuti natezvara wangu naamai wangu ndodayira kuti yaingoda kuti vonyora pongoti zvikaitwa zvembonamo izvi asi ndodayira zvakatodarika nekuti mukwasha wakatogara naye vakumuziva pongochitipobudawo reresti rachona rekuti uye achitoa mukadzi wake wakatogara naye mataura zvakanaka dare ranzwa asi chatinoziva chiwani chedu chinoti kana mamunopfungwa yekuti muda kuti muyanane natezvara dai ipapa kusimuka kwawaita semabvunziwo awaitira na ateta wakamira changamiri
dai watopindira kuti tikulipa kutaura naatezvara kuti titongane asi tinoda kutura dare dai tipfungwa dzako tiri right iwewe atezvara wari right kuti iwewe unotuka nekuti apa watanga kuti simuka chitaridza kuti watotaura kuti atezvara hawana kukwana kana mama akateerera ukakonya angaita poindi chaichairi yekuti angaida kugadzisa kana kuti angachitotuka akataura ndikati kutongana naatezvara kunonetsa hakutenderi asi chiwani chinodichi hazvitenderi zvokuti dai pawanzi nasenza iyo mukoma dai wabva watofamba uchibva ikokuye uchiuya kuti changamire tiri kukumbira kuti titure dare tizotaura naatezvaro changamire mukati meutongwa hunonetsa mashoko amboganika nekuti ureya kana huripi hwatoeko kare kubva kwandiri kubva pakutaura kwataita munyaya yamaini nyaya yatikutaura ndeyekuti mari batsirai munin'ina wenyu kuti handiri kuona atezvavagara kava hapana munambosvika mumusha asina shuno masvika mudare muno hamuna mbonani kuti dare rekuti dare rachikadzi raona kuti zvinokodzera kuti mubvise mbonani uye munin'ina wako ati haana ndobva vanzirwe mukoma iwe mukoma wako vachitotanga kutaura nhororo kubatsira ndozvokuti ukaona paomaka unojegera munin'ina wako saka dai wajegera munin'ina wako kana nditendura zvichatochifamba nenyaya yekuda zvakanaka iwe ukashaya mari rokupenyera kwawakaita ozoona tokupenyera here haunyari wokuti hauna mari rokupenyera ikoko ichiita zvifambeka kuchangamirika ndina zvandingakwanise ora tikapedza nguva nyaya wati makagara makore mangai 2017 2022 5 years yobva papaswa yokupaswa ndeyekumapurisa tati yokupazwa ino inyaya yemapurisa kana vasina kuiripota kumapurisa kunokwatitongedzwa asi dai kuri kunzi yakatanga yaenda kupolisi zvakafanira kuti ukabira munhu ukarova munhu tokitanga waenda kupolisi waenda kupolisi ozouya umhan'ara oripwa nokuti koko unogadziswa kuhurumende asi iwo kubhadhara unenge usina ndoanosondimotika pamambo saka nyaya iripo wakagara nomwana wavaridzi for 5 years uchimupirigura achita zvaunoda handiti nenguva yaunoda pawadira saka unobhadhara 5,000 yemadamages yechi yemadamages ndio inokavha mombe dzemasungiro yedanga yechi 5,000 ukakanganisa mwana wavaridzi atezvana munopuwa 5,000 pa5 years kugara kwakaita nomwana wenyu US kwete zini yosaini zindine chichemo ngomira ataure mariya iwanikese taurisai handikwanisi kuiona kawani mari yese hatina kumbokuti kawaniswa tina matenisi atinokupa ukauya musi wa16 nechidiro handiti tochikuudza tichibhadhara ukadai harisi jera isimusha tino nguva yatinokupa tinoziva kuti uno mhuri yamuchengeta kana da usina mhuri yamuchengeta tinoziva kuti mari inototsvaka asi da uno property tinongotora property totengesa but hatiwanzi kuita izvozvo kana taitirana payment plan hapana paingambobhadhara 1 day saka musi wa16 iwe unoya nechimwe chidii nemari yausambisa saka unofanira kubvisa
unofanira kuti wagara dare nati wagara dare danda ribodzi nati zvaro mari yawo yedare unoidzorera $50 mukabvisa $50 unoidzorera pano mwana saka inobva ita $5,050. 5,100 anobhadha 2 makoti kake aya ndakaichikutaura zvati ipo anobhadha 2 ane 2 wanyora chipiri chaite 2 masittings aiwa apa ndakaichireva ndichiti kuna zvati zvando zvodarisa